every voice crying, every voice crying. Baba izgrese riri kuchema mupenyu wana wenyu. Ndinotaura kunyaradzwa nenyasha, ndinotaura kunyaradzwa nemimwari anogona, ndinotaura kunyaradzwa nemimwari wakatendeka, nokuti muri Mwari wamasimba ose wakarurama. Takupai mbiri nekukuremekedzai Baba, nokuti munotigonesa, munotirwira, munotichengeta nekutigonesa nguva dzose. Mangwanani ano mutsvene, mangwanani ano wenyasha, mangwanani ano wakatendeka, mangwanani ano imi wakarurama. Kudzwai ongwai Baba, namatswai remekedzwai Jehovha, nokuti munotida nekutirwira, munotichengeta nekutigonesa. I stand on the gap, I stand on the gap, I stand on the gap to intercede for your people. In the mighty name of Jesus. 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 Baba ndinotaura nyasha. Baba ndinotaura favor. Baba ndinotaura kugoneswa nekurwirwa muupenyu vana venyu. I stand on the gap this morning. I intercede. I intercede. I stand on the gap. Ndiri kudeclare nyasha. Ndiri kutaura favor. Ndiri kutaura kugoneswa. Nokuti muri Mwari wakatendeka. Nokuti munadzo nyasha Baba. Sanganai nevana venyu Mwari. Munguva yekuchema nemarwadzo. Sanganai nevana venyu mutsvene. Nokuti imi mune nyasha. Nokuti imi makatendeka. Nokuti imi makarurama. Ndinotaura nyasha dzinoshamisa. Ndinotaura nyasha dzinoshamisa. Muri Mwari wamasimba ose. Muri mutsvene wakatendeka wakarurama. Takupai mbiri nekukuremekedzai mangwanani ano. Nokuti munogona, munotida nekutirwira Baba. Nokuti munotichengeta nekutigonesa. Ngarikudzwe zita renyu Baba. Ngariwongwe rinamatwe muzita ra Jesu Kristu Nazareta. Amen and amen. Luke chapter 7, Luke chapter 7, Luke chapter 7, Luke chapter 7, Luke chapter 7 from verse 11. Now it happened the day after that he went into a city called Nain, and many of his disciples went with him, and a large crowd followed. And when he came near the gate of the city, behold, a dead man was being carried out, the only son of the mother, and she was a widow. And a large crowd from the city was with her. When the Lord saw her, he had compassion on her, and said to her, do not weep, do not weep, do not weep, do not weep. Ratibate this line in Titigone Kunamata Zakari. Lainacha wani, may the good Lord bless you, may the good Lord favor you. Nyanda verenga pana pande nyasha zakaitwa na Kristo. Amaya avanakuchema vachichemera Jesu. She was just crying concerning rufuru we mwana wao. Apana pandandwa vachiti kuna Jesu, son of David, have mercy on me. I know kune mamwe ma incidents kuti unonzwa vanhu vachichema kuti Mwari ndiwanire wenyasha, son of David, have mercy on me. But on this text Bible rati, when Jesus saw her, when he came to near the city, there was a widow. And a large crowd from the city followed her. When the Lord saw her, she was crying. And now when the Lord heard, but not when the Lord saw. But we are in the midst of crying. In this grace. She was not even crying to Jesus. She was crying concerning the death of his only son. But Jesus saw her. Upon this text, she was just crying. And Jesus saw her. And Jesus saw her. Mwari ngavakuone situation yako. Mwari ngavaone situation yako. Usati wachema kwa vari, but iwo ngavagone kuona situation yako. Jesus saw her. Saw her. Jesu wakaona maya vari kuchema. Ndokubva aenda kwavari akati mai nyararai. And he went to her and said, and he came. And a large crowd from the city followed her, and the Lord saw her. He had compassion on her, and said to her, do not weep. Do not weep. Chinoita kuti mai avacheme rufuru wemwana, mwana wacho achiri akatofa akatakurwa vanhu vari kuenda naye. Asi Bible rinoti, Jesu unoti, do not weep. Chatanga pano is not the miracle, but it is an instruction inolida kuti pazova nemiracle. Chakatanga kusukumutswa kwemwana kuti mai vanyarare. Chakatanga kunyararidzwa kwaamai kuti mwana agone kumuka.
I challenge you today, I challenge you this morning. You have been crying for a long time, but kunyarara kwako akureve kuti zvanaka, but kunyarara kwako zvinova kuti you believe muna Mwari unoita kuti zvinake. The power of believing, the power of trusting, the power of believing in him. Fadzai mauto, may the good Lord bless you. No tando chuma, may the good Lord bless you. Mwari vakitire nyasha zvikuru, Mwari vakugonese. Brandon Tabiso, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Laina Chiwawani, may the good Lord bless you. Dodati munzgenya iri pana pama zangu. Mukadzi uyu wakaonekwa achichema. Chiri kumuchemedza mwana wake afa ari kuenda kundovigwa. As Bible writes, when Jesus saw it, akauya kwavari akati, do not weep, do not weep. Chinoita kuti acheme chiripo, chiri kumuchemedza kufa kwemwana. Mwana asati amutswa, but mukadzi ari kupiwa message inopikisana nemamiriro akaita zvinhu. Mamiriro akaita zvinhu anoita kuti acheme. Mamiriro akaita zvinhu anorwadza, anoita kuti abude misodzi aramba achichema. But pana Jesu asvika panzvimbo, zvoreva kuti Jesu ari kuda kuona the level of trust, the level of understanding, or the level of believing in amai avo. Nokuti Jesu haatange nemiracle inoita kuti varegere kuchema, but anotanga nekuzviintroduce musituation kuti amai ava zive kuti auya ndiye. So chakapa mai ava kunyarara, it's another dimension of understanding. Kuti I cannot continue to cry in the midst of answer. I need to believe and trust in him. Amai ava ndokubva vatenda muna Jesu. Jesu ndokubva afamba kuenda kune box, ndokubva asvikobata box mwana ndokubva amuka. I want you to believe. I want you to trust. I want you to have faith in him. Zvinochemedza zviripo, zvinorwadza zviripo, zvinokupa stress nekukustraina mind yako zviripo. But I've come to tell you this. There is God in heaven anoona. Bible rinoti mwana achienda kundovigwa mai vachichema, Jesu akaona mai avo. When he saw him, kuna Mwari unoona, kuna Mwari unoona situation dzauinadzo, but ari kutanga kuintroduce mu situation if kuda kutsvaka faith yako, trust yako, neyo believing level. Jesu haana kutanga nekuti mwana muka mai vanyarare, but Jesu wakatanga na mai vari kuchema, do not weep, do not weep, do not weep. Zvinochemedza nyangwe zviripo, but chiziva Mwari waunonamata. It's time to shame the devil. Panoda kuti urambe uchichema, now be quiet, trust in him, believe and have faith in him. The devil wants to see you une matears uchingochema because of the situation, but I challenge you to be quiet. Not because the situation is now right, but because the one who can make it right is present. Nekuda kwewepo wa Kristu, mai vakanyarara, Jesu ndokubva afamba akaenda. Jesu ndokubva afamba akaenda kune box, ndokubva anobata box. Bible rinoti mwana ndokubva amutswa. Kabada ya sata kayada. Rar baba jada bayadiata. Rekataya talabojiakata, ratabayandele ketele boshiakata, amashandi baladaria katala bazadala kande, amajadi baladala boja baladianta kila basataria mande, makanaka muchene, makanaka muchene, makanaka muchene, mwana amai havachagona kutaura nemwana wavo, laakungochema. But Jesu paanosvika unonyararidza mai, ndokubva aenda kunoti mwana muka. Mwana paanomuka, Bible writes, the one who was dead sat up and he began to speak. He began to speak. Kunoona kuti situation yanyarara for a long time, pane zvinofanirwa kutaurwa pasituation, but haichagona kukunzwa kana ukataura. I thank God for Jesus, the one who can speak to the dead and the dead will respond. I love this Jesus, the one who can speak to a dead situation yekuti hauchaigona ukataura nayo, hapana chiri kuchinja ukaedza kutaura, hapana anokunzwa ukaedza kutaura, hakuna anombokuteerera. But I've come to tell you this, there is God in heaven. Kuna Mwari uno wamasimba ose anotaura nezvisinganzwe zvonzwa, anotaura nezvisingataurike nazvo, but zvogona kuresponda. May your situation respond to the name of the Lord Jesus. May the situation iri kukurwisa nekukuchallenge respond to the name of the Lord Jesus. Situation iyo ngainzwe izwi raJesu, ngainzwe pfungwa yaMwari, ngainzwe pfungwa yaMwari. The dead boy began to speak.
the dead boy sat up and he began to speak. He began to speak. And this is what white taura nezveiba ndinofara kuti mai pavakanyarara mwana wakataura. I want you to hear this, get this revelation. Amai pavakanyarara, she was crying. Jesu ndokubva avati, do not cry, do not weep, ndokubva vanyarara. Jesu paanoenda kumwana, mwana paanomuka anotanga kutaura. Kureva kuti ukaramba uchitaura situation yako inoramba yakanyarara. But ukanyarara nekutrasta muna Mwari, situation isingataure inotanga kutaura. I want you to balance the two. See this picture, get this revelation. Amai pavaichema, mwana akafa anga akanyarara nokuti akafa. But Jesu paakauya paanoti mai nyararai, amai pavanonyarara, the boy raised up, who set up and he began to speak. Kureva kuti ukanyanya kutaura, situation haisizochinja. But kana Jesu aripo akutaura, situation inochinja. Kuchema kwako nekutaura kwako kwakuda kumbonyarara. Kuti timbonzwa kutaura kwa Mwari uye nekuraiswa kwe situation yako. It's time to believe, it's time to trust, it's time to believe in him. Situation yekuti ukataura hapana chiri kuchinja. Ukataura ukaronga nezvaunoronga hapana chiri kufamba. It's more like a dead situation. But I've come to challenge you this morning by the name that is above every name, in the mighty name of Jesus. In his presence, just be quiet in his presence. You have cried a long time. Take this picture. Mukomana aitoenda kuberia wavaitoenda kundomuviga ende vanhu vanga vasina kumbotumwa kuti endai munotsvaka Jesu. But the Bible inoti vakasangana pagedhi rinonzi 9, which means vakasangana by grace. Panga pasina appointment. I don't know kuti wauya sei on this platform this morning. Une zvakawanda nezvinji waigona kunge uchiita. But nokuti tasangana pagedhi rinonzi 9, I stand as an apostle of Jehovah. Every dead situation to rise up. Every dead situation is able to respond positively, to respond in the mighty name of Jesus. Amai avana kunge vashedza Jesu kuti mwana wangu afa. Amai avari kutoenda kuberia wane mwana wavo ari kutoenda kunovigwa. But it came to pass kuti vakasangana na Jesu pagedhi. They were actually coming out of the city. Kana wakubuda pagedhi reguta ndopane maplacards anekanzi thanks for the journey, famba zvakanaka. Kana wakubuda muguta wakusvika pane bhana rakanzi bye bye. But pakanzi bye bye mukomana ndopakaita a turn around. I don't know whom I'm talking to, but situation yako yange yasvika pa point yekuti yapa point of no return.